tiyambirane ipadoko. Unofunga vanoziva kuziva dare rachigodora richinge ravhurwa. Mafoni edu ngatiise pamasilent kana kudzima. Nekuti ikazozika ichirira uchazochajwa. Uyezve kana uchida kutaura simudza ruoko rwako wopuhwa nguva yekutaura wotaura. Ukataura usina kunzi taura uchachajwa zvakare $5 kana kuti huku. Mazvita nokunditeerera ngatiteererei zviri pano. Mazvita ana baba magara kure zvitinomberana ere makwedi anozwana ere tiri kure nekure kudai. Munozopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Munopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Matombo apa tange tamboomberana. Muzodzoka matombo aomberana. Zvakare chimwe chiro aitiki kunyarara ati kwakudi kosi kuvhara muromo akudi kosi kuvhara muromo takawandisa. Tikanyarara zvinobva zvakanaka. Kutaura unozama maoko udomwa utaura kana nechekutaura. Azvidi kosi ukangotakuze kuti ukangotaura tikupa $5 udare kuti $5 yekutaura kunengwa iri usinotaura. Saka zvavoite gara wanyarara. Apidi kosi kunyarara akudi kosi kutaura baba. Kana kunyarara zvidi kosi unozama maoko udomwa unyarara kana uzoda kana sinozotaura. Pansoro ana baba ngati mboomberana tuone kufambisa chikamu chedu. Ane hiti musoro tobvisa madzimai togarisika tuona kufamba zvakanaka. Ngatitange hedu. Makadika na baba akasinga hedu. Makadika na mai iko hedu. Imuba siwe daka daka dino mutewe imunelamu yeba. Pano Jehovha pakati pedare rashe tibhedhera Mwari tinokumbire huko zvino zvichataurwa pano Mwari taramba anopokana nazvo uye kushorana kana kutukana kana kudini kudai takwanisa kuteerera uye tigadzirisane muzvakanaka tiregere kundozoshorana tiri pakati pedare rino hungu iwe iri hungu kwete iriwe iri kwete mazvita henyu shoko namangwana nani tiri tungamira ikamwapo tiri pakati penzvimbo ino tinode zvishamiso zvenyu zvichabuda pano muzuva rinozova mazvita ndiJesu Kristu tenjeri. Mari daro unounza yo ndo usingambotinetsi manjewo ukandondinetsa 2 minutes amperere ndo anenya arundichira misikazwa ndiri kuendesa iseri kwegomo kwamambo ndiri kupedzera nayo kubhozi nyaya yenyumika ndoda kuti tibva tai clear yo ndoda ndi clear newowe umwe wako tuwawo do clearna nawo futi kusaya kwamuri kuita muri kutodherera saka vanhu vanodherera ka ndo vanhu ndinoda ndokuisai panodziya hauko munotonhorerwa kune firiji yakanaka mupikise mhiko tione kufamba naye achikusaina ka anonga chisaina huku chinge chitaura ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedmund kwete maringa anditungamirire chitaura munotidaidzise munozwa ndodaidzise secretary maite kuti mupe eni wemudare mwenye unonga chinyori mastatement natonje gara right wapika murume uyu icommunity court versus dare i3 ani yacho ndikuti icommunity court versus iyena uyu zvinoti iyena uyu nataitos chirau natapuwa buwe rimwe namakisoro buwe rimwe pakaita nhamo kwabuwe rimwe
kwaita nhamo kwaboe rimwe munhu wakafira kuBotswana then munhu yakwakuya pamusi wenhamo vanhu vari kumakuwa vochera makuwa wakawatengerwa doro vatengerwa doro wamwana kotengerwa madrinks pane ivhu retinoisveta rinozosveta bhokisi riya mutumbu uri kubva uko arume akaenda kosima masupa nemateku-teku papanowaridzwa bonde paya paya saka ino muduku atonginya ndinozwa kuti aizviitirei pana chekutimbozi baba ane zvaipiya ane zvaipiya ndokozwa kuti ari kutinyi saka pazoita umwe munhu akazode kotsiura obva adzipwa munhu iyoyo kwanotomudonhesere mugomba kuti usabvisa masupa aya nemateku-teku regera bhokisi riya ritsvenge pasoro remateku-teku zvisakamboitwa munyika yamambozimunyi saka ndati angatimbotamba mbishana basi kubhulauza cheto ichine vanhu vasati wapo Chine vanhu vakawanda watida kutomboamisa kutomboimisa yakadaro kutombobhulauza basi tipe tizongoma chinyi azi mhepo pamusoro idare ndoda kutaura chobati chakaitika paana ndisita tiripo parufupo paubva manheru kusvika makuseni acho izvese zvaiitika ini ndaizvionera handitika nhau iri kutaurwa yemasupa iyi zveshuwa masupa akatengwa nditi vanhu vakamwe masupa ine isusu hatimwe doroba raiti zvakazondoitika ndezvekuti masupa aya atengwa vanhu vamwe masupa akati tetete pachi pamakuwa paita tiri kuchera pachi paya inini kwauchichite mutumbi waudini wakuuya kwaundotononge masupa aya ese ndichibvise pai parodo kuigwe munhu apo ndoandaise uku kusaidhi pasi pemuti handisvika mumwe munhu kwauchiutore masupa aya kundobayire pai mumwe munhu wamusikaziye aiwa iye zaruzitito ndiye akazotore masupa aya ndandaisa uko kure pasi pemuti aya kwaundobayire pachi pavhu paya paya saka ina idozwa kuti mhosva yangu ndeyekuti ndakabvisawo iri kukiriya tsvina yanga iri pauri ndichise pakahwanda uye watora upekera kugeze mako kwenye kungaya apo yese anhu mazwisa hatichazivi kuti wakabayira here kana kuti wakabvisa here aiwa inini zvekubayira handina kubayira masupa ndakatobvisa kwese kwemuri kuenda tati imwi mukugezwa kwenyimi kunganhu aya ese apo muripo mwese mochitaura kuti ivo ndo handiwere wakasumudze zvakati ukaisa apa napa napa inofunga chokwadi chipo ndechekuti munhu wacho auya ari apa because nyaya iyi ndakagezerwa ndisipo saka totozvizwawo ndisi kuti ndo nyaya yawoko indisitoipo apa vamwe wenyu kuregera kuuya kuda kuti tisazive umbo hwakakwana here pane zvakaitika ndatobvunzawo mupurisa ndikati ko vanhu vamwe vari kupi nezuro tapiwa mamwina here tapiwa ruzizi aifanonga ari iyi tinomboibisa toenda akakwana ngoti last week umwe wacho waindoita futi zvaari kudoita zvezvo kuti handinhingi saka kutoitonga kwacho kunotonemaje pamusoro hama chirega ndikubatsira dare riri muswani musi wa7 mukatadze kuringanaka hachachaya ndatoda kutoti izvozvizvika nyaya yawenga ndinetsa umwe wacho takamutonga panapa tikamutaurira kuti iwewe musi wakati musi wa17 huya uri kunyorera umwe wako matsamba nhasi makuseni kwakundifonera kuti kusenda message kuti mwana wangu wafuma ari kurwara saka ndisikuye kudare ndikamufonera ndikati huya kudare akati ndiri kuuya ino kana yogarapo akakundikana kuuya chandiri kuda inini ndoda kupai mazita ewanhu iwawo handichadi mudare mangu ba endesai mberi chimbosumukako mbijana tichimbomiriramo endesai mberi ndosenza navanhu vanonga vachida kushandidzana neni wasingadi mberi mupedze mari dzenyu dzetransport muchienda kudora nekudzoka mukabvera 10 okuro kudza usiku munodzoka maswag